Ndinokuchingamidza pano pa Sly Media TV zitandon Silvester tafuma neisembi yebasa nasuno tiri kukupai part 3 yechirongwa chatiri kufamba NaGogo MaGumbo. Muchirongwa ichi chakatangira mukuti pane muzukuru akabva ku South Africa achiuya mukati meno nyika yeZimbabwe mushure mekunge arasikirwa nebasa uye achisangana nemadzudzu akasiyana siyana muupenyu hwake pamwechete nehanzvadzi yake. Auya kuna sekuru vake muno muZimbabwe akavakumbira kuti vafambe vese kuti vaone kuti chii chiri kukonzera matambudziko ari kusangana nawo muupenyu hwake. Vachinge vawirirana vakatorana nasekuru baba vachibva vaenda kumasowe. Vasvika pamasowe pane madzimai akanga achishandira vanhu vakasiyana siyana, ivo ndokutanga kuchishandirwawo. Mashura nezviratidzo zvakazoitika ipapo ndezvokuti madzimai ava vakabata sekuru vakanga vauya nemuzukuru kuti ndimi muri kukonzera kutambudzika nekushupika kuri kuitika muupenyu hwemuzukuru wenyu. Hazvina kufamba zvakanaka. Sekuru vakamboramba pamasowe ipapo, asi vakazopedzisira vanyadziswa vafumurwa namadzimai ava. Hazvina zvekare kuvafadza. Vakazobva pamasowe ava ndokubva vaenda kunogadzira mushonga wekupengesa madzimai ava vechipostori vainamatira pamasowe avo vachibatsira vanhu. Madzimai ava vakatanga kupenga zvichikonzereswa nasekuru ivava, vachidya huku vachidzinganisa huku dzepamba pavo. Vakadya huku dzinokwana kuita idzo 4 dziri mbishi nemambava adzo. Mushure maizvozvo mhuri iyi yakafamba kunzvimbo dzakasiyana siyana kuchipostori vachiedza kutsvaka rubatsiro nokuti ndo kwavanonamatira vari. Mushure maizvozvo hapana pundutso yakabuda. Vakazosangana namadzimai, vakazosangana pamapopoma pakanga pachibhabhatidzwa vanhu vachigezeswa minyama nezvimwe zvakadaro. Iye zvinezvi tinhasi uno tiri kupfuurira mberi mupati 3 inoyi patiri kuona Gogo MaGumbo vachienda nasekuru ava kunotora hari yavo kuti iparadzwe. Asi mukufamba vachienda toda kuti muone vachienda vachitya, naivo vakanga vakutya kuti naivo inovakuvadzawo. Ngatipindei muchirongwa chanhasi tichifamba naGogo MaGumbo tione kuti ndezvipi zvakanga zvichiitika, tione hari iyi ichizoparadzwa naGogo MaGumbo ichizopiswa. Noti pane fenza, ungachitadza kuziva kuti paine fenza. Kuchita zvavanoita. Zvaita here tisvike panzvimbo ine zvinhu zvenyu marangarira kana madaro ai kuchinja Yeah, very well. Yeah, pakaita pano. Mukutya here. Chipewa 4 chigaro. What?
nezviripo. Pane kambiya. Ino baba, mubate zvinhu zvenyu mega. Hamuchakuwadzi, ndakumbirira, ndasuma, ndakumbirira kusudurudzirwa hondo. Musatye zvikuru. Hamusati maakuda kuti zvisudurudzwe here? Machibaba? Murarama sei? Murarame muchikuwadza mhuri here? Nevatorwa nevavakidzani here? Hamusi kuda nazvo here? Tingosiya tiite zvanzi zvichaitwa pamhiko. Mcheke. Kama sina mcheke. Ndizvo zvega here? Tidzurirewo ruva riri mudhuze iro. Mai rishandiseko ruva iro. Kana riri ruva renyu hamusi kuda naro? Aiwa. Evo. Aiwa. Ndokumbirawo mutore izvo maniki akaoma acho. Kuoma uku maiomeseiko. Mukati mehari muneiko. Nditaurira zvokuite pamwe chete tinochabatiwa uko muti woyo vaitaura kuti ipo panotadai. Ndiwo mucheka wacho uyu. Ko icho chii chinenge chagwamba? Ndo maibikirwa imomo. Samushonga uyu uri pamwe chete. Icho chii chamaibika icho? Iropa here, iporiji here, isadza here? Iporiji. Maipani? Muchada kubvunza zvakawanda kudiko. Handiti zvinhu vatiwana.
Aiwa. Muri kutendera here nekufumurwa kwazvaitwa kuti zvipiswe? Handichagona kuzviramba nokuti ndanyadziswa kare. Aiwa. Mucheka uyu wakasungirwa yei? Aya mafunda ayo anozvirairewa. Sunungurai kamafundo aya. Kana panozvandiri kuda kuita manje sezvakaita ipapo ndaingosunga fundo rachero iro Itaika zvamaiita zvacho. Ndakateketera ningi ita zvakadai ndobva ndadai. Ehe, momusunga. Ndatosunga. Saka makasunga vanhu vangani? Vatatu. Vechina. Saka madzimai varipo? Madzimai ndoro kupedzesera. Asi vachiri vapenyawo vamwe vakasungwawo. Muri kuvashandisa. Ibakatwarei rinenge ratosa rinenge riri kushanda zvarari chishanda batai. Pane ndichitaura nozvizvi iro ndoribaya pasi ndochisunga iro rakabaya ndapedza ndakuisa ndobva ndazvidzorera zvese zvogara zvese izvi zvainditaurira kuti hokwe hwakuoniwa vara wakadai asi nhasi hamandinyadzisa. Asi iri riri kuita seporiji raomaka. Ehe. Muri kuzviona vanhu we? Kunge poriji. Kunge masusu. Kunge masusu. Poriji. Kunge ropa. Asi harisi ropa. Sangana neropa. Vanenge vaisanganisa ropa nehupfu hwezviyo nemasusu neropa chairo. Mukuona? Saka iropa rakasangana neporiji. Naye vangati iporiji. Iporiji ramaifidha zvenyu zvamaifidha. Oho. Saka manje vana kasi havana kudya nhasi zvaraoma. Riri kuita se iri. Ndo zvashaitika nokuti harina mazuva. Iri muri kuona? Marona? Gambisa? Ujire zviyo kunge masusu. Iri poriji. Poriji rezviyo. Marona. Saka vana vachadyeiko? Poriji rezviyo. Saka iyo indiro yaipakurirwa poriji. Eho, ndo mama aipakurira. Munotitendera zvatiri kuita here? Ndicharamba sei. Maakupera simba here? Ko tsvimbo yaishandeiko? Yemusha mani? Ndo yaichengetedza tsvimbo iyi?
pachine chimwero kuda pamwe tasirira ndokusunungurwa kusvikira pari zvino kusvika tadai zvaakureva kuti masunungurwa ndizvo here naivo vapwere nai vazukuru kutoti tasvika pakadai vaizvitadza muchinzi musunungurwe aiwa vaikutyai maivatyisa vaiva vana vadiki vese vaizviita hapana chavaimboona vaiona rima rega rega ndasima ndigona ko vaikutadzai nei asi vaishandisa zvakaipa here munhu ane chikwamba haakwanisi munhu ane mushonga wakaipa kana ane chiprofita chine chekutengera kana kuti zvine zvikwambo mukati hanzi haisakwanisa kana n'anga yaisakwanisa kubata futi dare iri saka maakuti chii maakunditendera here ini zvangu kuti ndichizvipisa aiwa tinokutendai mukangozobata futi zvamamuchiita izvi mambotendera mukadzokera zvakare kun'anga muchinosunga mafundo machikwama muchisunga muchibika porijiri ratogwamba ratooma iko zvino hapachisina chamuchafidha kana chimwe chete apa ndiri kutaura ndiri ndini kwete muchembere vanosvika pandiri ndiri kutsanangurirai kuti mukabata hatichazivi nai hatichazivi aiwa matenderwa masunungurwa maakusunungurwa nezvataura muchembere zvikamu zvichada kuti muzadzise atichinai vazukuru vakatapudza vachavaitirawo chii vanzi namuchembere vari kufanira kuuya nemombe 5 ndizvo nai zvingashorekawo here pane basa ravakaita vakasauyawo nazvo aiwa muchembere vanovadzosa aiwa totenda tinotenda saka tochisimuka kana matendera kuti tizvipise nai ngazvitinoti tipise muchatakurawo sengwa hwenyu kana muchida kuvabatsira vanoda zvese takatozviona tikatozviziva kuti pane zviri kutoitika taka hatisi kutombomira saka muzukuru muda kuti ararame upenyu hwedu wenyu wedzinza renyu uyu mutorwa ko muzukuru muda kuti aite se ngaite zvari kuita hauzi utsinye here ihoho nakandifumura husi utsinye ndida nchiti saka uroika makaita kuroya vana uroi makahutora kupi uroyu zvamakutaura kaizvi izvi hazvitori nei nemi nekwandakanozvitora nekwandakazviitira hakutori nei nemi tinotoda kutoziva saka muda kuripwa sei imimi nekufumurwa kwamakaitwa pane kurwadzisa munhu ngandiripe
muri kuda chii? Kana mbudzi nokuti akandifumura. Mbudzi ngani? Kana mbiri. Kana mapedza ipapapo futi muchainoramba muchinetsa muzukuru wenyu? Ko ndichamunetsa ndaipa ndakafumurwa. Ndakafumurwa kuyanikwa. Kukuzvirega kukumbirawo kuti aiwa ina ndichada zvekuroya vanhu ndisunungurei ndirege kuroya vanhu madi kukumbirawo izvozvo kuti aiwa ndaenda zvona zvinofumurisa zvinoshoresa pavanhu iye zvese zvazvakuita izvi pane kuti muri hondo muchidzosera vanhu vari kuedza kusunungura vanhu. Kana zvichikwanisika haveri kuti anotigona kuti angandikwanise. Makabvira rini muchida izvo? Ndiye muzukuru wenyu ndiye wekutanga here kuita izvozvo? Vakawanda. Makaita ani nani? Vakawanda. Ani nani? Vaverenge. Ani nani? Ndimbotaurai vamwe vaviri. Umwe wamakakanganisa ndiani? Akauya mumomu. Mwana wangu sikana. Ndichimuita mukadzi achienda kumwedzi kasingapere akasingarari murume. Ya chandiwingisa kunoku zvakunditambudza uzadzokera kumwene wazvo ndozvaita kuti ndisvike kuno. Ndakutokumbira kusunungurwawo nomadzimai osunungurwawo tosunungurana. Ko kana vasina kukusunungurai zvaita kuti kana pane zvaitwa zvaita kuti muuye pana muchaita sei? Hamusi kuzovasunungura? Ndinovasunungura ivo vanenge vane tsitsi dzavo ndo dzichaita kuti vandisunungure kana kuti varegere. Vazukuru venyu vamuri kushandisa ndiani nani? Akashandirwa namadzimai ava anonzani? Anonzi Priscilla. Mumwe wacho anonzani? Anonzi Tichaona. Saka vese kwavari yezvinezvi avo ndeve dzinza renyu asi toda kungozivawo tivanzwire ivo havazi panapa. Toda kuvanzwira kuti zvamava muchivashandisa apa muda kuti vachasvika kupi muchivaita zvamuri kuvaita izvi? Handichatovaita nokuti uyu musikana akandikunda masimba akashandirwa akararama akadzokera. Mamusingaite mukadzi futi? Handina gondwa handina. Mumwe wacho uyu aingodzungaira kana basa chairo enga asingariwane kana kuti arore enga nanhasi asati ano mukadzi. Sekuri muri muroyi imi? Handichazviramba nokuti zvabuda pachena. Saka vazukuru venyu muchavaripira sei? Novazukuru vangu tozotangira ipapo. Ndimi makaendesa kuchikoro? Kusvika pachi? Kusvika form 4. Muri kurwadziwa nokuti vazukuru vangu ndakavaendesa kuchikoro baba vavo vasipo kana kuti baba vavo vasipo, saka vanofanira kunge vachindishandira. Imi hamuna vana venyu here imi? Ndiye ndine mwana mumwe chete. Ari kupi mwana mumwe chete? Vakadyiwa nei baba vevana ava? Makazvifambira imimi zvakanzi akadyiwa nei? Handina kumbozvifambira, ndakangoti kufa kwaMwari. Akafa rini? 2010. Vanti imimi ndimataura kuti zvechinyakare zvinondichengeta. Chinyakare chinoti kana munhu achinge ashaya anofambirwa vanhu vachibvunza. Imi sei musina kufambira pane mwana wenyu? Hazvina kukurwadza here? Zvairwadza, asi izvo zvinhu zvainditaura kuti usafambe zvichireva kuti ndini ndakazviita. Makadya mwana wenyu? Baba vemuzukuru wenyu futi wamuri kutambudza? Denda ndisina kuvunza ima muchizvitaura mega here? Ndisingazvitaure nokuti zvinhu zvinonyadzaka. Sakunze kwemwana wenyu mumwe wamakadya futi ndiani? Hakuna. Tikazopinda mumatare tikanzwa kuti mune zvimwe futi zvamakaita imimi? Hakuna. Nokuti kumashure uko ndakambotora makore mairi matatu ndakandozvichengeta ndisati ndazvishandisa ndichitya kusvika zvakazondipinda mbijana kusvika ndazotanga pawazo. Zvinoita here kuti muitirwe back to sender imi mochiita zviri kuita madzimai avo? Izvozvo handigone kubvuma kana kuramba, handizvikwanisi nokuti munhu anenge akungoita zvaakwanisa. Asi inini chandaikumbirawo kukumbira ruregerero. Ndakatadza pasino kudenga, asi ndaikumbira ruregerero pano zvandikaita kuno madzimai nokuwazukuru wangu. Iwo nemurume wavo ava tombosiya vazukuru venyu muchavaripa nei?
ndinenge ndakunzwa zvavanotaura ivavo. Aiwa, dai mamurimi mune mwana anzaro kana kuti mukadzi wenyu anzaro sababa murume wamakasangana naye nezuro, imimi maizoti ndiripe nei? Dai mamuri mune mudzimai aitiswa zvamaita madzimai ava, maizoti muripwe nei? Ndaingoti kana mbudzi chete, nokuti ndiri kutaurawo zvandinogona kutsvagawo. Hamusi serious? Ndinenge ndakunzwa kwavari ivo zvavanoda, ndotoshinga hangu kuvashandira, kuvatsvagira, nokuti chandakuda ruregerero kwavari, nokuti inini ndiraramewo. Ndozvinhu zvandiri kutsvaga. Kumba kwenyu nezvinhu zvenyu chiri kuitika kunze kwokurwadziwa kwamuri kuita panyama yenyu imimi? Kumba kwangu hakuna zviriko, ndindori ndega kana mukadzi handinai. Mukadzi akaenda upi? Akafa. Akaurayiwa nani? Ameno akafa ane 15 years afa. Kusura kuti musati mapuwa zvinhu zvanga zvichitotenderera mumusha menyu zvichipedza vanhu? Ndizvozvo zvazvinoreva. Regai tinzwe matare kuti zvinonzi chii, munosunungurwa here kana kuti kwete? Madzimai, muchizvinzwa here zvana achitaura nababa? Mavaziva here? Hongu. Ivo here baba vamakashandira vangauya nemuzukuru wavo? Hongu. Ndiyo. Asi mushiri kubatsira munhu. Zvinopera ndosikana zvatoda isu zvatofunga. Muda kuti vaitwe sei naGogo? Ndoranga sununguru wangu. Ndaneta. Ivo vauya vari kukumbira ruregero vati vasunungurwe. Muda kuti vasunungurwe kana kuti vambosafawo? Ngavandisunungure inini. Maiguru muri kuti chi? Makabva kuchegutuka imi? Muchifambira nyaya iyoyi yekunetsekana kwemunin'ina wenyu zvichikonzereswa mumhandu yenyu maiona kanhasi? Yakurukura yega kai? Zvataurwa nababa mamuchizvinzwa kana sekuru ava? Aiwa, tazvinzwa zvavanga vachita. Saka muri kuti kudii vati hanzi zvindokumbirawo ruregerero? Aiwa, ruregerero hapana. Inini chandinoshuvira ndechekuti ngavaitewo zvanga zvichingoitwa zvavanga vachingoita munin'ina wedu, kudyawo nyama mbishi vachishushikana mukati meimba. Kana vachitetereka ngavatetereke vakadaro. Kusunungurwa iwa ndiri kuramba kuti vasunungurwe. Ndozvenyuwe dai kwakuri kuripirwa maide chi? Kuripirwa ndichi muri kuona ari kutotaura kuti munhu anotoreva vasina kana chaainacho ngavangodzoserwa zvinhu zvavo zvavanga vakagadzira pamunin'ina wedu. Ngazvingoita seizvozvo kwavari, voraramawo vachidaro vachiendawo. Kwemimiwo zviya muri munin'ina kaimi? Ndarwadziwa svika kukupedzesera. Baba vanga vaitewo zvanga zvichiita mukoma wangu zvekudya nyama mbishi, ngavadye nyama mbishi. Kana zvinhu zvavo zvichivauraya ngazvivauraye, nokuti vakaita utsinye zvinezvi zita remukoma wangu rasvibiswa kunzi muroi kumusha uko. Saka ngavadzoserwe zvinhu zvavo. This is Yatorwa TV, hakudi masivi Sly Media TV, yandispota ndiri mustriti ndazoona ndapa news ndakawandwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira ang my dreams. Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media, Sly ya Sly Media. Kuchinja vision yemageto youth, kuchinja life yemageto youth, kutipa nzira semageto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly ya Sly Media.